taura. Yes. Huh? Chete. Kwete zvimwe zvese tombokuti avatombokubaikana nguva yacho. Avatombokubaikana nguva yacho. Boys dzematombo chete. Hello guys. Hi, how are you? Hello guys. Muri say guys. Faith Rutendo Chuma Jiri say Star or say Epimo Mutsazu Jiri say Quincy, how are you? Which shoes are you wearing now? Shoes? Eh? You want to know about my shoes, the shoes that I'm wearing? Serious? Moroika molishi mushamba zviri sei ko yesikani Kane gwatiringa. How are you poshi ya masau zvikomborero andile muhlanga bozve kuti yoi bozve kuti kwenyu munoumba vanhu here shama timbotangira ipapo munoumba vanhu here tiuye kuzoumbawo kwenyu kumba kwenyu muna Mwari here wenyu wamunoumbisa vanhu tiuye ikoko kana musina saka garai mangonyarara mungoti ziya nditi nekuti munhu wese mufananidzo waJehovha. Right. Hello Kathy Uchu Quincy anzongwa ndiba moyo aiwa mamoyo vari fresh. Patson Moro Felix Marufu zviri sei Linda Rumbi Motsi nemba mtikude takuza chi bamni ndimarasika tofangende ne app bamni mukati sei ndima dzitene aiyo bamni ndikani munotene mutedza uko kuma mchini kukuno mamchidedi ini ndiri business amafoni kana ndisikuona kuti mukundinza kusango bamni nkwana imi munotedza road kana ndapinda apo munotedza road makadai road ngara tutera aiwa isiriyo. Yes, sorry guys, ndimongwa itai muchera mwendo zviri sei Lucy morning musukuru kusambe handizivi. Let's go and see. Babi kwakawedzekwa dzimba ukona zvikuitika kwakawedzekwa dzimba 1 2 road inonyura mukapinda apa munotonyura ndikunyepera mimosa zvamafaita achatoiti but tatoipa napa apa munonyura tema unopinda kudai apa kuti kunyuma dzakanogumira apo tokatira takadai apa munonyura dzokera itotone uko munonyura vi zviri sei yes kan petrolela chiangwa my chang muri seiko mataxe Max lokati ya dube uya ku WhatsApp shamwari kwatotaura nyaya dzedu dzemafuta kuseri uya Cherry Plum. Thank you Cherry Plum. Maglass ari kutengeswa guys, mashades akawanda akasiyana atiri kutengesa guys. Tine brand red Harris sunglasses. So it's either kana uchida kustoka it's up to you, kana uchida kutenga one it's up to you. Tine brand red Harris sunglasses and it's mwari mu South Africa mzwa quality yakasiyana guys, ari kubva kunze kwenyika quality bozve kuti quality kuti quality atajira kutenga yaya muma China equality bozve kuti anditika quality bo. Saka kana muri kuda yes trust kana uri kuda kuti you support your diaries utenge sunglasses you can itachatukuita guys, you can buy for resale. Yes tale musachemo tanza pana zvokuita pana chi maglass akanaka kuti anoti anoonekwa neatanga ndichakutadza yakasiyana. So you can buy for resale guys. Mupinda nepa baba Doro team yakatofugwa I think ndene baba almona you can buy for resale. Unokwanisa kustoka for resale wotengesa wega maglass anditi hakuna chema na motanzi ini zvasikuitira mari chichi ndikupewe chikafu. Buy these sunglasses and sell andika sela ima glasses anditi tenga ima sunglasses mutengese anditi right. Tiri kumbeda kwakana comfort murise bamni murise waya murise sei ma diaries ripo here manga maisu waka combination yedu itake team me and bamni tinokutumira Linda ukangohodha tinokoria and everywhere tinokoria kwa unoda ndichatanga ndamaposta I'll post all of them so that you choose aunenge uchida mupinani apa
then you choose unenge uchida. Kana uchida one pair inozosiyana nestock price akachipa because ngakawana. Kaida one pair unozoya wotenga akachipa nditutangira as little as 70 rand. As little as 70 rand, but it quality bozo good. As little as 70 rand one pair. Animaona. Pane ma 70, 75 to 80 rand. Antika. Saka even ari kuBotswana tinongosenda, tinongokoria. Anditi tenga izvokutengesa. Musatenge izvo unozopfekawo ipapo, but itai zvokutengesa. Because quality yacho na ibozo good. Uya kwanda kumbira kuya weekend uya hanzi bamnini vari married here SIS MELLY bamnini ava vari married bamnini very married vatori mubhodhoro vakalisiwa bamnini vakalisiwa vari mubhodhoro bamnini vakalisiwa bamnini bamnini vari mubhodhoro kwaite kumbira number dzeapo. Alright, 064 895 4837. Rekaiti telekamera muone kuti tavepi. Mai telekamera. Ndokwatiri uku. Serious aba mnini futi. Vari mubhodhoro ndakudzana vari mubhodhoro ngara ari serious. Vari mubhodhoro. Ndokwatiri uku guys. Kuku ndokwatiri koko. Vanhu vaminoda mukadzi mukedhe here ndemwana wangu chireve vane vana vaviri asi vamukadzi vanaye kudhara. Thank you Unisa Chihoro, thank you. Uku ndokwatiri uku we are here we are here ndokwatiri. This is SA South Africa. This is SA guys. Ndokwatiri kuno kutiri SA. Futi rangu ndongoshandisa chebe chete ndoshandisa chebe yaya yefuti inonhuwa iyi ndoshandisa iyo chete ina ntomboishandisa everyday futi. Ru paperwork shamwari, how can you miss me shamwari nezota tiri palife. Ndokwatiri uku guys, ndokwatiri yaiye ngorosa timela ndokwatiri uku ndokwatiri guys, we are here. Tori mudzimba guys. And the pin your number SIS MELLY. Alright, let me pin it. Kundokwatiri guys, we are here. Kwansibe ndipe bamnina. Omana kama varira bamnina, makava varira kabamnina kama nakadiki. Akutaka tombogona kana kurana nemukadzi natokadzidzisa. Kunge vatudzisa baba vaiwanisa bhuti vai. Mira kuti wafanira tiri tose bhuti vaiwanisa vaya. Vatikudzidzisa vaya. Ndizira ndakuvata usiku nchifonigwa anda kutotanga kufunga kuti something is wrong. Usiku hwose ndapata nchifonigwa kenze ndozodzima phone. Kwa kumbori nyiri pa filter here anditi andina kutombesa filter ini. Hapana filter apa. I filter here. Hapana filter. Tinombesa filter isu. No filter. My Comfort wakagadzira pamba pawo. Uri kuona? My Comfort wakagadzira pamba. Vakomana tauya. Tasvika. Tauya. Tasvika isu. Mfare apa. Mutira mafanya. Moti uri kuvuka gete tipinde mumba umu imuruda kumira panapa. Rivesa imota tipinde mugete. Ndivhurire gete ndipinde apa. Tauya. Let's go to My Comfort. Vari kupinda mugete bamni nayo vhuka gete. Ayayayayayaya. Nasi tiri kutambira pano Christmas guys. Hatina kuitamba last year, nasi tiri kuitambira. Gonai My Comfort mama siwa ne vanhu ndapushwa ne vanhu ndiye pano. SIS MELLY please atisi kudangana ndikati ndaifunga kuinda nemanje ndakabamini vakandirasisa. Ndipava vakandirasisa. Vayo vakandirasisa vakanga vasipo vainda somewhere. Okay.
Nasi kuda kujamba masifika pano guys. Tiri kuzojaiva zvokutora homwe isotsisa kutotora makumbo tosa kuhomwe dzekumasure. Kuzoda kuita pana pana. Esikana baka futi. Mushambireko. Esikaikamu. Makadie. Ndimo makadiko. KwaMai Comfort muri kuchengedza na baba Comfort. Kunaka hero. Kunaka hero. Aiwa pamba vanogona kugadzira KwaMai Comfort. Pamba vakagadzira Jealous Town vakagadzira. Unozomboziva kuti mukukwera vanogadzira. Pamba munogadzira shembu. Pamba munogadzira. Lesi Comfort. Uyu Comfort uyu. Anga karara. Comfort. Uya. Yesi kani? Uya chachakarara. Pamina hambotida. Ukona kumusika chirumuru mega. Jova nondirasa bamino wati kwa KwaMai Group. Apa ndinga mangwana KwaMai Group. Mangwana chande izve. KwaMai Group namboenda pakati vanopenga pani ngapuya nenda kuenda zvimwe. Awade hama yavo nje wasikana. Comfort. Esikam. Uripo. Ndoro muhofe. Ari muhofe. Ndawatombodisa akura. Akura. Ayeso akura. Uyu makapiwa na mwari awo ini. Uyu kana mwari. Uyu makapiwa na mwari wedu. Esikani. Medias bere. Moro. Esikani medias. Uripo. Mwasi abadinga. Akara bakampana wako. Asi ndiwambra. Urisesiwa. Uripo ngatiwa. Ndiwa kuchabisa kanisa. Una wanisa mwana manje. Nasaya kutodzasiraka. Akurobi. Unoku yaundiuzi. Ndakupenda mnatsanasi. Unokurowa. Pai waita sei? Unenge wamuita sei? Haumuchai. Iye ndiye unongokushaya. Saka yo kana akushaya wodi. Unomuita sei? Unomuchaya. Iwe unomuchaya nei? Neshamu. Asisazonyanya kumuchayisa ndi. Unongomuti shai. Kusanyanyisa ndi mwana aliti ari kukura aliti. Kwa iwo uya ari kushaya wewe. Urisesiwa. Ari kushaya wewe. Ili semi. Ngona. Ndiero. Ndiye mutera nao. Wakura uyu. Zvakura. Muvara muhope ndiye wamba. Ndio wakura nei. Ndiri naimeka mumurisei. Urisei wana sisi. Vana sisi vari boenda kuenda kumoko kune kwari birthday ya bruwa. Okay. Esikali kamu. Anda izvozvi. Takatodhamba newe. Takatodhamba kama vanoda basi makagadzira vedu vedu. Makagadzira. Uchambozoonekwa kuti mukuku here kana vadai. Makagadzira. Dei vanhu vasane mukuku wachigogadzira kudaika dei zvichingona. Zvinoite nani zviwa. Dei zvichingona. Wakaizwa matanzels. Munoenda basa. Ndakatochaisa kumateni. Saka makato mave nani? Zvavanani. Kuti zvono ndazikatobatsika kutaura chii. Ko vari seko baba tongoti choka kuti baba vake here tongoti wokudiko. Vari sei? Vari. Vakambobatanawo nematsaona mazuva apera vakabaiwa soro rechenge mapaki. Unopanga? Vanonge vaita sei zvino? Vakatobvunza mwana wamastendi mari. Mari yangu ke unokwereta mushopu. Vane shopu? Baba KwaMai. Vakavhara chishopu? Vakagona vakutengesei? Vakabhara choka yone. Vanenge vakapushwa neumwe hama yavo. Vakabhuswa nehama yavo. Alright. Saka mwana wastendi wakatora zvinhu mushopu. Asingabhadhari. Ndokuchibvunza mari. Zvani maiti vanogwa here? Saka pakanokwana. Wakatanga kurohwa ari kunze unono ndisamudzosera. Akarohwa ndiani? Airohwa ndiye Dhubo. Dhubo akatakurwa nzobvunzira imari. Mbasanda muruzi. Muswana. Mwana wamastendi mugana. Vaera ndekupi? Munizvezvo. Imomo mukati? Anoteerera. Ndobva atomusiya otopinde mukati otokiya bhegi rake otoende kogara. Uyo wazwa kuti wane bhegi. Akafunga kuti maybe angari busy. Wangozoona ke munhu atosvika paari apa uri mukaona ma. Ndobva akabayiwa kusvikira pakutora paper spray. Dai anga asina paper spray yakafa. Ndobva amuspray. Ndobva amuspray ochikubira oti. Vakabayiwa zvakadii? Iri mwana racho rakatopinda chaipo. Zvaiva chabayiwa fungwa naini. Saka vanabayiwa fungwa here?
Azizi. Saka uzutura mushazi. Ziche right. Right. Kana chitara umuntu wareta zvinovigwa. Saka Yeah. banga na kusvika pafungwa. Wota na kusvika plus hana kwenda kuchipatara. Hana kuchipatara futi amuripo uyako ndiwe nikisi Papa vasikana. ndinosa vakavhurira vanhu Christmas. Christmas. Mama kuti wakutogwara. Mati Christmas wakadii? Kuvhurira vanhu ndakasvikeko inini ari makuseni. Christmas. Dhupi akapera kudai mushopu mune vantu vandisikazivi chete vari. Kudakwa kupera kudakwa. Unoda kutengesa unondotengesa madzimai. Vakatora Nyuye pungwe asipo kutengesa vanhu. Tengesa. Vakampa mari. Ana kuwa mari kuti ndopanga uchitaura guruneti ndaende kufuti ndakaenda ndikafanana. Saka pfungwa dzakabayiwa. Idai ndakamosheka visikaitike vanhu. Makadi mukasonga dzika vanhu KwaMai Comfort. Vakavhura musika. Kwai mari ngati sekura uchaiti kuti bwana mwana mpizi kana makazari mwende kunodhakwa Mavhara do. Muzati handitengesi zako ndodhakwa. Dani kudhakwa waiti vanhu vayamutengesi. Kutengesa. Ko chisikana changu chabadi kuchiroora hapo Chiri. Chimene chakaramba. Chakauramba chisikana chimachikoro chiya. Ina master chimene chakaramba. Zaitorina chaigona kondola acho mutakshop. Zaitenge nani? Bai zaitenge nani ivo vachitawo zvaanoita chiri mutakshop chachika vakadza vazwani kusimbira kupinda mutakshop achitengesa chifanya mudzimai. Azvi. Asi makoresa vambodhakudhakwa. Asati ambodhakwa. Wakabaiwa apa ndo. Wakabayiwa fungwa. Taitombomwe doro tiri teshe panapo. Otongomwe wani gilasi chedu toti andapo. But apapo ndakasvika akadhakwa akapera. Undoona kuti ndakaidziresi. Haana stress here. Kusiya vanhu vari kutopira ende kunoedzerwa. Haana stress. Ameno. Be stress. Maybe mukati mukadzona mai vakamudza vasi kumuka iti. No ipapo. Ende kwakasiya ipapo vanhu voenda kumafaro kwakaenda kusvika votondongedzwa nefuti. Futi Kana kufugwa nefuti ende. Vai vanhu kuizvo zvotobata tamusiye. Imoso ayiko handimoso chatizi. Zvakuvadana. Mukavakadzizishi vakazvinobhadhara KwaMai mwana. Vakamboenda. Vakamboida. Vakabvisa. Asi azvo zvapera. Zvazvo nekese zvanza kuperera zvipi. Mazvonetsa kamuzati mweya womufu unonetsa. Unonetsa mweya womufu dei vanga vangachingozvisunungura vanobhadhara zvasara chona vapedzi nazvo votanga kuzviitira chi. Isika. Mari yacho Charamba kumuka. Chakatokiwa. Ngavachiise mvura muhope. Chakatokiwa zvekudaro. Anomba kuma5. Chakasimba asi chifufi. Chakasimba chakutaura kaiti. Machengeta KwaMai Comfort mara kuitira zvakanaka. Mara kugonerei vedu haiwa rudo rwoni roshamisa. Makadzidzisa vanhu rudo, makadzidzisa rudo paya. Makaseta example chaiyo azviitwe nevaviri nevatatu vazviya. Takadzidza kwete takatodzidza. Even ini ndakadzidza kuti kune vanhu vakadai. Vari kutonyara. Vangasvikira chikati kudii. Vanosvika vachiti kudii mai vane mweya wavo wogaro mwana angu akukupa izvozvo mweya wenyu nokuti zvamunoita zvigotora mwana kungochengeta mwana atokura kamwana uyu mwana anga ane maweeks uzvo mai vachifa maweeks vakataurana mwari achakufamba ichi ari mumba isi takanimiti kuti vachimuona kamai paya muchigara uko chakava nechichidiki chakaita panenge panze paya chitozwa nyaya yenyu tinzimai yarapa vakati ndomudi mwana wakadai samai vacho kana nditi machengetero munoita venyu muchengeta waizvozvo vakaramba vairambirani ndozvaeneza kuti vanorambirani kuti veubaba vacho vaiti ipadhuwe mwana wake vamwe vacho akasvika kwasanitaudza ini musatorei mwana saka dhiwe vaita nochengeta mwana aidi akakura zvikava aiwa KwaMai Comfort inzwa izvo kusatotozwa nevana zvina basa zvokuti vakafutana nemizva no problem imwe nomwe ari kurama upenyu hwake mazwa mwana mwana chigubhu chake chemweya each man for himself good for us all imi zvamakaita izvo hamuna kuitira vanhu avo makaitira mwari ivo kana vanga ina personal schools avaida kusetla najulia andika vakasaka kushetsa mwana vangosetla ikoko imi mangoita zvaitwa namai eni mai vane mweya wakanaka ngoti mwana chashiyana notora dei akatogadzisha wevo izvozvi pamwe dei akapuwa mhuri kumushungurudzi pamwe vanofona kumusha stress kuti zvidii vakatogona vakati mwana handiti exactly first day andakaenda kunotora mwana wao takaenda tina baba makuseni zvasati zvavanga ndosvika muchitamidza mwana ndikati kapu yacho ke yekumwa ubvamani vaenda nemvura ndokumati pamwe mvura yekudii yemadhana kana ndobvunza aka ndiyo yandaipa mwana usiku
Iyo mvura ndiyo yakandigwadza kuti saka mai avo vashaka mwana wake imwe mvura unosura kuti imwe mvura kutoti ndiyo yandaimupa usiku ndo zvakakurwadzai ndinenge sepamba nangaine mwana vaitoratidza kuti airatova ne 2 days pamba makagona mwana akadi akafa uyu zvine chirevo mufunge makagona iko zvinaausati makuzwisisa kuti ine makaenda irai pamberi apo muchazoona manje kuti ine makaema kuti saka ndosaka ndakatora mwana uyu pamwana iyeye pane blessing itoripo yamusati maziva ichauyaakana chekupfeka mwana ndozviziva mwana anga aindozopfeka sina blessing kana zvichiitika zvino munozvibvunza mubvunzo yakawanda kana zvomanifesta kana ndizvo zvaiitikira omwe ndiye dhokta uye chakuchengeta iyeye machembero ava vagoramba kukuchengeta iwesa zvinoitika uyu agotomira uyu kuti inini ndomai vamuna vabangwa ndoziva kanichengeta ndichaita zvamunoda kuti kuzozengetani ma3 years tiri but tanga tisingaziva vakauya nemhaka yemwana uyu vakauya seiwo ndozvinoita mwari zvandikatikuudza kuti pane zvichaitika but zvamusati maziva tichazoziva vototanga kuti hembe mapapazi chii zvese zvotouya zvemwana atokura zvino atokura wani chakukomba yatondamutinani pamba kumbopfekedzawo zvenyu makwanga ndozvidzisa toilet kana chikanzwa chotomanya nepoti kuti toilet tikatasa mwana tiona mwari chaiisa madai akafa mwana baba vaitosvika pamba munomupei mwana muchamudi mwana munogona kati kovaya vanosiwa ndana mai vachifa ari kana kurashwa pamuko vasina anoona achibvunza kuti munomuona ere mwana uyu kombo unomuziva muzikobvunza munomuona mwana uyu zvaari asi ana mai ake varikungwarirwa ngeumwe mai vana ana mai vavo kuti mai ake chaivo vakamubereka asi kusvika avagoni avachigoni chakachinda ichi ende ichi machi chikafamba nababa vake nababa vakakotoi mwana wavo ichowo chikati handirwari achina mubva chagwara mwari ndo zvavanoita kumba kwemwa mwana ndopana chitovhunduka paya pakanzi status paya nandoti ndoga ndichingoti mai comfort mwana uyu pandanaidi yakangonzi negative vakuita double problem here kuti kuta ke mwana anenge akasiiwa chiroita mai anyway ndopawaikuvemunamata wangu kuti mwari dei akawanikwa zvakazi zvingofa azofanana nevamwe mwari vakapindura munaaita hama zacho kuti kana ane chirwere onda kati vakafanana pamwe neni nichaitawo chirwere ndizvo zvachira chisikamchirwere achisitotakasema nokuti pai mai acho wafa kana kuti vadi achisemu ndo chiro chaisema vazhinji kuti vachivafa vapera ndichonaizvo zvanenge vakuchipei mwana ndichaona vakuira chitika ichitipai mwana musawe mwana ndeweinyuyu musatombohwe vanenge vakuchiikai mwana kunetsa kuti mwana wangu mai mwana vakatokupai mwana mona mwana pasvika asinganetsi kana kudii makapiwa mai mwana kwavarika vanotoita watch over ivatoziva kuti mwana wangu ari pana bhururi ndopari vakakupai mwana musatomboise chero kauya vakati kudii kana muchinda kukoti tokutokubatsirai handei mwana hakuna tichakaona mwana uyu ari mucheche musitamura naye ende iye jiwa titombomisa zvake chisoro chake chinenge bumu chechiya pana kuti kwanzizo ndoda kutira mwana ichichi mwana uyu achiona mwana pana siya mana pano unachiona mwana isi tikitota mawitness takataona kubvabve muchitanga ivi panitanoda kutaurira panapa ndau yangu nongorirawo achiona asi amazati vane mari vanhu vane mari zvavo pamwe vanofamba nevamotikari anotyisa vanasisi vacho asi vakaramba mwana wemunini wavo vakaita zvakanaka chizvakupai mwana no problem mararamiro ari kuita vananhikiri vanametiasa ndo mararamiro anoitawo ko chimwe chikomana chechibwe chake chiribe chakaenda kumba kwababa zimbabwe kwanzvadzi yake kwamdara chagara kumusha akagona zvake uyo ngaamuindisi ake uyu ngaamusi yake wakatotaura katikuya akato haana panokwana panopinda tikamuindira kuti zvokwadeka kunayauya pana kupai mwana wangu totomusungisa 4 months asina kuona mwana uyu asi wake zvakafanana 4 months asina kuona ndinochira kaya pana bana kana connection nemwana uyu anogonawo mwanosvikewo connection yekuti mwana wangu aipo akauya mazuva aigwara akambowatira pana pazuva 1 asati manheru amutorezi mungowatorara kwanza handimugoni unochairwa vadu haana aiwa havana bondi iye mwana atozimba baba vake anozive aiwa zvitori raiti wesekuru zvoita vamwe vana zviri raiti that way
achakura wena jana ene dzakasvinaki vedu cho zvakashiri chinongofanya mukafamba chongo chenyu chienda zveramai comfort chinongonzi chamai comfort kala chero manesa akatosamutaura kuti mwana asi wako ndiye wako mwana pendada kumbirwa mupitori ndo pendakarwadziwa mupitori teende kanyi last day ndanobiwo mwana aitamba takatogara zve saka vanhu vacho vakaenda kofunga kuti hatizi kuvaona ina takatobhuya ngemasaini kati nombo vasiyeda kuona zvavari kuita totovaningira saka taindotenga doro tichimwa takagara bhazi riri muruka apa ivo havasitomboru mubhazi vese vaziva vatoitori mbavha zakatosvika vakatogara vachida kumusha enda kumusha saka itimanje tinosekerera vanhu mwacho rwasimbotora katinganingotibata chimwana chakanaka chakanaka uchobuda nemwana eiti chambotenga maaizi kudira mudoro saka akangobuda ndakangobudawo ndakadai ichiziva kuti paapindira apa paanobudakondienda kumuona kana angobuda ndakadai ndopota kuseri kwebhazi totomuonawo kwabudawo utojamba futi rimwe bhazi ndojambawo rimwe bhazi tichingoonana pamaaizi pacho watodarika kudasiya kujamba rodhi kujamba panga wapinda mukamolo kamweni sokupinda kwene bhusumari kumabhazi ndochimudaidziraikati wamboturikwete kumaaizi apo wajamba maupinde pine mwana chiri pamwana ndidzoka utotora mwana wandi paana kana kudzoka futi ndichitosvikawo akasvikawo mwacho atorwa futi kosi avo pokateera umwe wacho akasara kutosimuka kutosiya hafu yedoro rake havazi kudzoka kusvika tibvepo ndakuma7 havazi kudzoka varume vavo abhosoko bavha vaida toba mwana vanga vamuda straight zvokuti dai tizi kuzviona maisara muti mwana arova basi atorova basi maizotaura sevanhu vakutokwirawo apa havasikuiramaizotaura kuti kudina veimora ndozvavaitorera zvakatenda vakachekeresa mwana vakaenda kwandinge vanochekeresa mwana otonoti apapo hanzi mwari chairo odzireshi tongosinapo saka makana chozomukanayokadzokanacho aikambotinenharo munenharo vaifanu pabhodha tanga tinacho mamunacho vanhu vechifa vakafiwa mapisira aite vakamungoenda mukazi wafoaakamuona 3 days sandakasvika munhu zvinoratidza kuti kwai korona papo makazodzoka musina korona pataita kuti gore rese tiri munomo hamune nharo havane nharo akafamba kataimiya chitozvona pativi chinzi kune munhu adonha chichichichi ndopamavandudza kuti mudanda musha paya takatotanga vacho chaivo chaivo ndokwamakasvikira mukavataridza mwana ndo vanhu vakatoti totouya futi vakatotiona babai vanopenga chesi vanonyazotikweseri andi ndofunga kuti mai vacho vamwana vemwana ucho vakavafuratidza munhu amen vakafuratidza munhu toseka interest vandoziva kuti mwana wavari right bozi gore rese ripetabva kumbapa wakabvunza kuti comfort ari sei mufana mudiki 14 years ndiye chete mujazi ndiye chete wandaitaura naye pawhatsapp une 14 years itobvunza no mai vacho vakavafuratidza moyo vakavafuratidza munhu zviritorera izvi zvakanaka vakationa kuti mwana wanga anonosafa akaindawo pane uri kumusha kwacho unosafa kogeturiombe wacho getari beauty sorry umboruburu okay azombobuda zva mwamutuma embomutume ambotenga drinki ngayo yenhasi tikuzoida drinki nhasi tikuzoida tauya kana zvekumwisa zvacho saka tikuda drinki tumwe chero fandameno engaivanzaoekoko isayane chekumwisa tika drinki timaitavanoita shop pomakavhara shop apa kwakanya kuita kuzasi makavhara pakati saka ndakaenda kwaunokona kuti ukasoka zvotore andizvatochedongairwa muigatechetoura kaicho chaikura watindiri ana
Why deny? Did you make up for 22? Don't make up for 22. Don't tang out in 22. I don't know where I get to. Hey. But why we have reasons of now? I'm going to more than my wife. Hey. Okay. I'm not going to that one. I'm going to tell you I'm as if I'm going to TV. Hey. Copying with Really? Last year. I thought that's okay. That's okay. Oh, not what? Oh, you get it. How can I make up for it? Ah, where was you? Yeah, make up with a catora. Ping, ping. I'm going to pay. Ko wakaita sei muri moyo waigara naye wakamusadza maybe konga asikazikuita chipatara kune kuda kuimaidi kuti ida chipatara iwe mishonga yechibhoyi chigwere choda mishonga yechibhoyi atoremegwa asi mupenyu ake womukutara naye wakaenda kuchipatara kumba wakaenda kumapirisi kumusha wakapiwa mapirisi mukadzi womurume yawo ipi ubati murume wacho nemukadzi yedu ipapa baba saka vanga vakunyatsoziva nakavana mukadzi wacho kuti original mukadzi andorohwa wakagarira chii kwachikona kudzokera kumusha kwakabva mari ari komutacho pagomutora miwo vanhu vekuchipindawo kuti sometimes achizvirudza ndoda pindi wangu sei warohwa bhidhibhiri nyange ukaenda kukambira asi hana kuindira murume wapingi waona paiko uza sei mapundu ene mavarai mauyu maronda kutora zvekutoti kurumwa chaiko isikiruziku yakadaro inge isikiruzi yakadaro wakarapwa muno asi zvakakona murume inge isiki yakaoma ekuti dzakurapiwa muno wakafa nezambia kudai murume wake saka chisikika saka saka iye penge mazuva acho anga asirias naingoto saka pingi ndio saka isiki yakakomba yakakombesa akare pingo akamusundwa nebhara akaendeswa kumusha akadzoka akona udzoka saka iye ndio uri kutouraya vanhu so manje haazviona asi unozwa airwara murume wapingi wanga aripo waizviona aitika kuva murume wapingi asi achabhelieve kuti ndikurwa ndowaroiwa zvinorwadza zvimwe zvacho ukazvitarisa mazvingurudzira anoita mukadzi maondero aita ane mavanga asi mazano kucharogwa mukadzi aiyo vanorova mune makore mangani machinda ivi aitore makore enjejewo mune makore mangani 24 une mukadzi orit kwewe kaendisa maka 25 une mukadzi sure ezvinatora dzimwe nyaya dzechikuruka pana pasana abvunza kuti mune makore mangani tozodaro mune ma16 years panapa orit nokuti murume mukadzi baba akavodya indikauya pandikaona makavachitopa ndakarogwa ndinamwandoendi ndotokuvigirai ami yose mukadzi harohwi nemaoko kana muda kurova mukadzi wenyu unorova mubedroom ndomorohwa mukadzi mafana imi ruzvi wenyu kana mukadzi ndida kurova mukadzi unorohwa mubedroom ndio vanhu vakuchema kubowa imomo haikona kuti mukadzi unobuda achirohwa panze achizvuzvurudzwa panzaro hazvichaitwi zvezvavakurana hazviiti kushuta mavhidhiyo mukasende mukasungwa haikona kushuta mavhidhiyo mukadzi angoudza waiti tikauya ichitomirira vakadzi kuti kurova mukadzi tatokupidza pataiti akatopenda seve yenyu maforena zikamai yesikamwadzo mukamaainoizivezvokunyuka kekingambotomuka yesikanikamu yesikamu mama awira mama uripo anzi yechika aridi okay ndio urukonda mukadzi uripo
mai wakijaja ende hama ndati vange vamuchilana anozviitisa murume kusarohwa kusarohwa chaiko anozviitisa adambosikwa murume azoti mukadzi arohwa anozviitisa akapima vanhu akajerera kuona kuti vauye vamugadzirise kodedza community uye imugadzirise izvezvi anovata kwapingi ndiye security wokurinda musha wapingi mukadzi murume ndamba kwapingi mukadzi akavatauka anojairira murume uyu akati mbuya zviri kunoka murume wangu 8 toro wakapinga kuna munhu unovataiko kwemukadzoriteera anovatauka pingi uko ndoupinda murume wake tangotimbofamba tione arova manje romo anorova zvose nevana vana vanochema urova zvose hazvina kukwana kwemodimbono murova vana baba Comfort imboita mbono musheka munhu anoda polisi unoda kurohwa nemapoko ari polisi makusa arove mapoko anorova munhu vana vese unorova 1 by 1 ikandira pasi awakura wena awakura chinanoita kubhini udzoke pano ndanokana mbini uye panapa mbini rasa mbini vanorasa achakura icho shoti mubvawa changokufika chete birthday yacho tapicha karosvika rini kaje muzuwa 1 February kuzora tosvika naimi atosvika 2 years chibaba muzuwa 1 eva chamutengera keke ndorutumira ndatenga keke ndoyanara Comfort ndatenga keke last year ndakuzoita anditi makawaita moga covid ndoyakazoti kandanza paya chacho kuna mai yacho achikandamwena ekam guys Comfort ari kusvika 2 years muzuwa 1 February ari kusvika 2 years Comfort akutena 2 years guys ngatimitire ka small party kadiki so kekungoti anongocelebrate nevana tichimuimbira panapa musi wanichinganiko my name was aiwa bože kuti Tuesday makaendesa Tuesday aisira aiwa atiite izvo vanokazanenda kunorima celebrate maskati manheru ndokunekina filatiani maskati tikumunza munomurasembei pataatina free pana chimbete navamona ava alright ndo pane mashepu mumemeri kuti babanga mbokuoniwa aiwa ndichatora chamwari anobiro ngatipopinda ndakatombonookapinda ndakazorwadziwa 5 March or next month 5 March next month alright papo ndopaenda pana chipeti ngade makatouya namai Comfort chipeti kadewe vanhu vakuru ingaaripo baba tatinai baba okay ndaitakushambisikana chidarikepo panoita si tikazoti ndikati handepo timbomwa doro svika zvimadoro zviri pochakada chinodhura zvodhura ngatiteuka Comfort kabirthday kadikidiki guys kevana chete just 2 years hatina kuita kama akaita 1 year ndianina mama ngatimuitire vedu vemusaanzi mutokoita musa 1 musa 5 just tumadrinks necake netumabaluni madrinks necake netumabaluni netushamwari twake netumapatipegs pavanenge vachimbofanana vachitamba chimbodiwa skani mwana wenyushu madiaries mwana ndewe madiaries mwana wediaries uyu ndiye mwana wediaries pafea zvisina kana pokano uyu ndewe diaries chero dma inoti diaries apa animaona ngatimitire kapati kadiki so ninangu I will buy the cake ndichaitisa keke ini ndichaitisa keke raComfort happy birthday Comfort 2 years umwe wobva tikuma drinks
umobva ati tumaswisi twevana umobva ati tumazimba twevana tumwe chii ndofunga ndizvozvo umobva ati maybe chicken havana vanombonetsa here kungotenga chibhaketi chekuchicken licken ko chibhaketi chimabhanzi vatoita pati yatovere pati yavatopera ingatopera achakura wena mwari vakanaka shuwa ndonakidza izvi mwari vakachengetedza ndakatombodyiira petakaenda naye kumba mamengu taakubva kumamengu unoita bho kana mamengu wairya zvisikaiti akatoenda kumuti mati waingonhonga chero achingodya vaigara vamukaira kutopaisa pamhatso mengu waicha dzaimunakira chimusoja ichi ende pingika madipedza vaikamvuka vakatiora namuona biti eigara kubhari kungwana kwapindika kwakapera kungwana ndikakuya aitwa ndichakire murume mudhari zvakadii wakatomuoresa kugara munhuiye wainevakabeki vachitobuda kaziya peni vakatoora nemaikavoti shuwa unogona sekuti munhu akaora tina here vada kupinda papatsa hapana chake aripo just a small thing a small part because manaka mwana kedatu akakura apa keki chaitisi keki ndichatsvaga manoita handisichirota mari I'm not sure tichachedzwa mari handisiyo saka toda chii madrinks handiti akanenge vari vanganiko vana vari vangani timu iri kai tichauya musacho naiweyo tounza kuda keliwo without 6 naamu vanoda kucontributa vazocontributa sei vari kupi vari vamwe vazhinji vari muSouth Africa sa hamuna shumbres bills imomukomenseche shumbres bills kana arimo ingainde kuna shumbres bills tongonza keli naamu panapa paplus vana vari panapa vana vai7 vatingoti 10 vana 10 chete keki inozichi tumabhalum tokuti vaputise nyama yavo kuti vadyewo chete rice maikavota nacheri poki ndoda kucontributa can I send to you nacheri cheri kana kuna mwana anoda kucontributa ngachicontributa kuna cheri azosenda kawanda saka mungodirecta because cheri ndimai vemwana wezvisho akatanga wakamira nemwana wekubva achitanga kubva mwana wekanga tikiti cheri knows the whole thing knows everything tipei foni pamunini muinde kunotora tauya nehari yevadzisahwira ndauya nehari yemadzisahwira kati nhasi toenda kunodlira KwaMai Comfort tine hari yemadzisahwira chiri handsome yokai zvokuti ufunge very handsome andoda kutengerawo KwaMai Comfort imwe kepu vatengere hamurambidzwi guys hamurambidzwi answer all those kids yes my Sisonya. The story here, I know you don't know the story here is we are on a remadzisahwira nasi tikudla nyama ichiko KFC tatenga wari yemadzisahwira guys tisadini tachitoza tikudla lunch kunoku tikauya ukane hari yedu yemadzisahwira bucket hanzi Melly look for a baby birthday outfit yake here baby birthday outfit yakainetsi tinongotenga kana mari kangoya totenga mari kangoya tinototenga inetsi. The story goes like this. Kune vasiri kuziva nyaya yemwana. Let me just give you a breakdown of mwana and it what happened. Guys, mwana wa muri kuona tarisa kuona Comfort amazing my friend. Amoroso Comfort Amoroso iti bye bye iti bye bye iti bye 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 iti bye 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 iti bye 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 bye. Saka the story pana papa yakamira yakadai so mai vemwana uyu vakashaika mwana uyu ane 2 weeks
vachimusvara ndizvo ane 2 weeks vachimusvara ndobva mai vashaika handiti amai vashaika vaigara kumikuku yekuhizo kune mikuku inonzi kuhizo so hei mikuku iyoyo ndeimwe nzvimbo iyoyo inonzi hizo iyoyo saka vashaika kwekuyawo zvinhu zvasinamira musha isu hatasingavazivi saka one day taita charity work ikoko 2019 mucovid tichitopfuura kunobvuchibva kunopa vanhu chikafu upfu nemakabheji nechichi ndobva taona tatine munhu aiti aifamba nesi kosi kunotyisa kungoendwe saka taive nemunhu weko aifamba nesi mumotikari ndobva taona tapfuura pamba panogara baba Comfort ava namai Comfort vanga vane chitakisho pamba pavo but vanga pakarara kamwana kakadika kanga kakarara kari panze mva murume uya anogara kwati muri kuona mwana uya arapo tikati kadikidika kwakakarara tikati zvikanzi mai vake takabva kuvaviga last week hanimona ndikati kuvaviga how pamba panapo zvikanzi no mai avo mufungi ava vakatongomutorawo kuti vachengete havatorina ukama naye tikati sei ndipo takati nyaya yakabva itirwadza kai mai varunzi vakatofa uchinzi vakangovigwa imwe yaya marariro acho mafiro acho aingorwadza madetails acho nachitaura zvakawanda ndobva tatotega tipindepo tinoona mwana ndobva tatopindawo sevanhu vatakanzwa kuti vanhu vekumushoka bva tapinda tinokumbira kuona mwana bva tatoona kamwana kari kachecha katikitika mwewe karwadza gaisi takarwadziwa zvanga zvakaita mwana ava mai ava muri kuona ava vakangoti nitorawo mwana kuti regai ndichengete mwana handimaona nokuti mai vafa baba vanga vasina basa ndovadhiwe kuchekwa musoro nebanga vanga vasinawo kana basa vanga vasina vachingo hameno zvazvaingove ikoko bva vamutora asina kana chinhu bva tatoitawo isusu tichipinda tiudzwa nyaya palife vanhu madiaries semadhiaries ndobva tichiSMELLY ngatite something let's help mwana uyu saka kubva ipapo takabva tataura namai vamwana kuti kubva nhasi tichakubatsirai kuchengeta mwana uyu kuti mwana akura anga ne 2 weeks takabva tachengeta mwana kusvikira akura ave negore mapambers taimeka sure kuti mapambers every month mwana nemapambers mukaka aimwa mukaka because mai vakafa kanambo mukaka aimwa mukaka taitenga mukaka yemabhodhoro kuti hembe taitenga hembe zvese taiitira mwana saka chiti mwana wediaries maona saka mai Comfort ndo vane mwana vakachengeta mwana nhasi baba varipo asi baba ndo vari kunzi vakabayiwa musoro ava vanongotendererawo hameno pfungwa dzakabayiwawo nebanga hameno zvakafamba sei handi maona saka mwana uyu akatotogwa namai ava atove mwana wamai ava ari mwana wedu zvakare madiaries handitika tata murumure edu ane 1 year asi mabirthday yake guys we can't miss them handiti we can't miss mabirthdays ake we have to be there wotichionawo nepavanenge vachiti ndagozhegwawo vanotiudza kuti ndagozhegwawo pakati tobatsira munenzara zvokuda chingwa menu kuda vakomana hanzi nauyu musedzi yangu yatobuda my sister passed on the same day akasununguka shame sora akori nyararo iwewe manje uchitora mwana wochengeta sisi vako vakasheka musa wabatsirwa mwana imi mochitorawo mwana mochengeta wona mai ava vana ukama nemwana uyu asi vakatora mwana handiti tikamira navo tikavabatsira handitika mwana akura ndio mai vanoziva mwana uyu hana vamwe mai vanoziva saka imimi muri sisi vako chitora mwana torai mwana imi muchengete mwana andimaona muone makomborero amunorwa nawo naMwari muona zvikarira penyu yarura mwana mai Comfort kaka kana baba Comfort zvimwe zvacho namakomborero emwana iyeyu mozviziva zvimwe zvacho makomborero emwana iyeyu zvimwe zvacho zvavanenge vachingoita kune vamwe vanhu vemuno tinda kushanda kumamainika vatadza kutogadzira kana payadhi pavo zvakaita pamba panapa baba Comfort angona kuchiita tumadhiridhiri tumari tuchitobuda mai vemwana uyu vari kumusoro kwachingoti vanhu ava mwana wangu vanenge vachiita watch over saka iwe Mwari chaicha yanenge achitongotiwo ava vanhu makomborero chavanhu tongodhuka pakadaro andimazviona saka ndo nyaya iripo guys short to cut the story in short handodawo kuya kupati ndikokeo uya shamiso uya tingofarawo pamwe chitete tiripo titakazvigarira hedu kotiita makuhwa edu vana vachitamba uya hanzi muroora wangu akafa zvise nemwana same day shame sora ako brother Comfort hanzi akaendeswa kuzimu nababa vacho hanzi akaendeswa kuzimu guys nababa vake hanzi akaendeswa kuzimu nababa vacho handimukudzifisa hanzi akaendeswa kuzimu isitakuita zvokutoma cold ngepanapa mai Comfort vane vana vavo 3 handi 4 mai Comfort vane vana vavo 4 uyu ndewechi5 vane vana vavo 4 already uyu ndewechi5 uyu ndewechi5 okam drink mai Comfort anogara kunonzwi kuno kusiza siza vanogara kusiza mine kuno kusiza mine ndoko vanogara kwaida kuyawo kupati zvayaito yepati yavanhu vakuru uyai ngavauye uyai
kasi kana uchiuya kupatinoziva wamuona Comfort kauya wakabata present yakona ngoda kuzila rice dzedu panapa usingadi kuya nepresent unoyawo nepresent ende arikuchengeta zvakanaka ufunge cheri zvekuti pakanaka zvekuti kana wakatoda gezi ungafila kuti uri mukuku here saka vanhu ari mukuku imi munozviitisa itai imba penyu pacho sepanapa mukuona panapa unotofila at home chikwe kam ndikuvauja vanhu ivavava ndikuvauja nditi Hanzi, we should do something for the other kids too. Yes, andikuvhariri panze anoda kuitira anything pana beauty kana chihombecho. If you want to buy something for beauty you can do that. Pana Matthias Mary, if you want to do something for Matthias Mary kari kuti ndinomuchayaka, you are welcome. If you want to do for the elder brother as well. Mochifonda upi KwaMai Comfort? Oh, okay. Gaitidle nyama, sorry yenyu madiaries. Saka vanhu KFC vakuisa nyama nemauyu vakubika nyama neizvizvi avachagona kuzogadzira zvakaoma shu nyama anomaona saka ndokwatiri kuno kugaisa ndokwatiri pamweni matini ndatokubatira ifoni ireni batira ifoni ireni hanzi see how smart she is. My Comfort asi kutombobata nyama nemako very smart. Kuno kuno landakafara ini KwaMai Comfort ndo landakasunga kune dzimwe dzimba mozada ndiri guys anoziya ndo landakasunguka ndakazvifarigwa nokuti vari smart zvemashuwa. Will love the wonderful you that Ona mama. Mama waya ni moja uzungazi. Yala ni moja uzungazi. Mama ni moja zakawanda. Keep a good booty. Don't be busy. If you really love what it takes, then it's got a place. MTV. And they think that the issue I can't have it. They are going to matter. I'm not going to ever such a I want to put my name in Makajeran. I'm not going to Yeah, para, someone who can come out I came in the group one time. No, Tamakoti. Okay, yeah. One who told open water, and I'm not feeling. Samurumo yakatoora kana iyo. Yakatoora nokuti iko zvinezvika inguva nemukadzi wake tachaora. Ndombiwa age dzevamwe vana. Age dzevana. Beauty ane 12. Mukomana nechibombe. Man 15. Man ane 15. Beauty ane 12. Ane 9. Koti chimwe chine 9. Koti Matthias Mary chine 5. Koti Comfort uya ne 2. Yeah. Now which is so it's 15, 12, 9, 5, 2. And unoenderana zveshe maenderazvo. Mairova one bhora baba Comfort. Maita kuti after 2 years motomeka shiva kuti go bhora. Every 2 years momeka shiva kuti go bhora. Maiko madiko nomusawo wenyu zvakwana. Kuti tono kuzorora gaiwe zoda tozorora. Kuwa mutu wokuzorora nayo ichiri place apa. Avakwana? Avakwana ne. Avakwana zvere. Wakati mnotora mwana kana makuda kuita wene kamundi. Ndiyabagaro. Kuizo hizo. Munabo form kushamudi. Katiko wanoita matwins kana matri vana wanoita kana 4. Kati muno mlori mwaino kuti pa. Lazima diko wale vakawanda vakwana. Ndoupenyu mani zira kata upenyu ayamora mamtiko tindura basi. Zvazvinezva. Vakwana. Imune vangani boys.
Ini ngoro mwanzo. Mana okay. Ndakangoshaika ndisandawa. Wakasheka mwana wacho. Wala tauchaita dodwa. Kwa wakati wewe ndio kumusha. Makama wana muno. Makama na ukumba. Ya Mungu kwa sababu mshalebi. La plaza ya night na security. Muri ma security. But just like this muno something atapana. Ngara kumba. Basi kwa wakati tumeda shimari je nyumba yako ano gamba kana kuti. Kuko kumotsvaga iwo zvekuti vatengesi vari pamba pamarisho mai vaichekera musika chavo makipikipi tichichi anopinda iwo yamatura ani 5 rand they will make a difference anobatsira ngona zvimari wodhai kana hembe chako chako masikati pamusipo vanopamba varitsiwa vachitengesa zvichitoendeka kudaro you never know pamwe vanotone lucky rekutengesa manje vanongoti mari mudarika imini nokuti zviya zviri muropa zviya zviri Matiasi. Kangoti usachaye Matiasi we. Kangoti usachaye Matiasi. Ashiwa. Ai banyama ijaenda tufuta. Kama ijai. Matiasi anozorova wakushanda kuna mamangu. Wewe ukafika na mamangu. Ngotonzwe usuka kabisa. Yes. Pure ndio kuja sasa chachukitoe jioni. Sasa kama unataka ndio basko. Asa kufikira. Kufikira njamba bichira. Basi na makombo daitombo ndio. Naenda huko. Enda kuona mwana wake wala. Pale mlinga wenyewe ari ku. Ari ku hizo. Kana kuizo hizo mlinga wasi kutegereza kati. Vakanga vari kufara kaita kuine shop. Ndobva ndazoipfise mututsu pamosi. Wapfise. Andi akatora musikana uyo anga pa. Ani mwana. Mwana Chika. Mukorokoto. Mungu zvakanaka ndikushipinge mimi kurorana pachenyi pachenyi. Amubudi kunze pachenyi pato mumwe akangoya pakaita sikana chenyama yawi. Umoto yotonyenga wotorora. Uchikoda mungu kriza ukama pachenyi papo. Wagidzona pamwe wepindiro yake. Saka zvinozinyatsa Ava vapanduka. Ava. Inini chete. Wavana kurora mukati mo. Ibla wayo. Make up kuti mundeverere. Imi makutara chindau kudai. Seriously? Ndichindau chamakutora matutorwa chindau kudai izo. Anga vasikatokwanisi shona yacho itangosangana pati yakasvika kutozotaurwa kuti. Vakakwana. Okay. Muti kuigona ndevere. Kana makangamo. Nekuligona. Sure. Makapandika baka kuenda kumatebelele ndiko. Pati yato ndevere yani kuti. Yekumixa. Magarisa uko. Anduko akuna zvinhu vanizera uno. Munomboenda ere kubulawa? Itsinoenda nemupango. Kana takuchina vanhu. Paripo. Smart yenyu shuwa mataura chokwadi kundevere. Smart yavo ndiye mandevere. Mandevere ari smart ka. Mandevere makawanda ari smart zvodaro. Saka pamazitaura kuti ndevere andabva ndabvuma smart yavo ndiye ndevere nyama. Right. Ende yaari yauri kuidzosa. Ndidirati. Kuzikumedza mene zvinomudiro nyama. Akachipfira. Upenyu. Saka zvatonaka zvakatoitoi nditorwara matanzezi. Masvika ndiri kubasa. Taita kujara kusvika make up vari kwese. Kusvika rina make up. Toenda ipo. Mazana magetsi anezi. Manje mupuwa kwaidi kuvapa mutovaka. Munomuka. Munomuka vakabvuma. Futi unokwanya kuita kuzashira. Muda kubva futi kuno? Aiwa kunopana. Ana kungogara but hapana business. Business. Maiwa zvichaita zvokuti vachadii kuchauyi vamwe here vachinda. Vanhu vekuno nenharoka. Vakagara apa vanogona kuenda nemvura.
apa muzikana kwemeneka asi vanhu vemuno vanogara pane munhu vanogara vanoita vaya nemvura vanotogara ziki pakadai avanoita havana basa vanogara vanopafunga kuti nhasi tinopada vanotopeka bozi pane mumwe mudeira umu unotovazwira dzisika vakagara kumuzoroko bozi kana kwemene pamba pake chai panogona kutora 1 week paine mvura muyadhi yeso tinotoisa mapuwe ekutsika hapana zvaungaita hapana zvaungaita saka kuno kwakatodai kuri aiwe makadai kabimepesira saka chireka uya sei inosvika ichidarika ichi zvinomirira uko haikurwadhuku panapa kutovaka mungatovaka panapa vakatoti chitaka kutovaka mutozvivakira mutoenda toro muzeri muchiinda asi vazhinji vakatovaka mu vamwe zvidhina kweso vakatovaka chipano chese hamuzodzingwi here mapedza dzingwa ndokunonesa ndokunonetsa vanhu muna nezviva nezvikuva nemukonyoka ndipfekedzangira makorona iyo ndioitanisa vakati gora takawanda maningi muno asi havadzingi vese nyika dzese dziri muno apana varikudzinga asi ndirusa vedu bai zimbabwe ende yakavengwa vedu havachadi mazimbabwe muno vedu asi kuna zvati vakadaro zimbabwe inogona kudai ne vanhu vakandowandirako vanogona kuona zvinorwadza banani vese mugodi chero mukazviona kutobvisa munanga imi munoti ijoku ende munangagwa anotogarira vanobva muno unoziva ndivo vasingaoni nyara yava nemasoja munoziva zimbabwe soka inoda kungotengesewa anomaona kana pane munhu anenge achida maybe ngoti zvingodaro sei pakaika ona munhu anotoitenga otoitonga akunonga aidi munhu ari muzimbabwe samurume apingana makore mangani 42 vachiri kamufanoso murume wapingi that's why achidhomoka atifoti mufana here kuzviitisa ungarova nevana vako chero 20 years ungarova nemwana wako mwana usina kana 10 years ungarova nemwana vanai vachakura vachamubata vakurova zvekuti ende vanotomusha vana vanotosha baba chero vanotoda unotoona kuti vana vasunguia zvimuriwo mbuya watiwana here muriwo ivi bora pane bora makasa bora makagona maudiridza bora ndizvo bora nonaka samubva uchipinge kupi ana boys kwa pasita kutete pasita papi pacho maboda umucha uya jabulani ndungi ati ndiri wekumozambique wani hakuna ndunge jabulani but chikunetsa wanitumira voice note asi voice note harina kana chindau ndozvakunetsa ndunga asi wemozambique harina kana chindau ndio patikuza brain havasi vanhu vakabva mozambique vakazimbabwe kozi chipinge yene vanhu vemozambique ndojonesa chipinge yese imozambique chero vane mafleti vanhu varinga vanhu vemozambique ndikukaisara ibaba asi kuti vakachinja votoita vanhu aiwa but chichandinetsa kaidika kana uri ndunge unobva kuitawo chindau shona yacho yaita kunge shona yedu yani ndo zvandinetsa ini ndavanoda zvokuzezura manje ndamasangana vanhu kudaro whether unoda zvekuzezura but hautizi rurimi rwako there's no way yokataura like 3 lines avava havatauri chindau chiri deep sei chamunotaura inini handitika zvochiti asi totonzwa havachitaura like toni yavo there's no way pane mamwe mawedzi ka iri pifoniya there's no way yongati nemo 3 lines pasina 1 word pane mawedzi andotoziva kuti kana uri mundauka apa hauchambi unotobatwa itorei bami dani analyze voice note iri chipinge muya asi vamwe vakauya kwakudhara vachatozviziva vanhu ndovamutozezura vanhu there's no way kani rangarira tichakura vasikana vacho vangoti
kwamutare koshanda kaita mwedzika ouya kudai nai vedu we KwaMai Comfort. Yebo. KwaMai Comfort. Adapinda moti. nemotikari Baba wako akutenga mota majimanje ndio wapi? Very soon. Wanaitenga. Baba Comfort yadiweka. tichambozama idai tikaiona Amuri yadiweka munoitenga. amutoshingirira zvikaita jeti kumboona wacho kuenda nacho kumba Ndizvozvo. kozi kuenda kumba ngemabhazi aya Ndorwadza ndi. zorwadza zike yeso December kwakaenda 2 chete vanhu but wotoona mari dzacho 1.5 munhu 1 Ando maprice wako achirova paya pana December. Wotona kuti utore mota ungatodira mota. Mukatora vanhu 4 venyu makati vakatora mukatodira kusvakumba. besides vanhu 4 onai kuti mari yakashandisa mangana ava chete kuenda kumba uine mota yako munhu mari yeshe petrol kuenda nokutoka 6000 zvichirikokwana but usina utozoti mweshe vanhu ava pabhazi yei TIP paboda Ikudiwa. noroft mari kai inomboita akuma 400 inomboita mari yaisi 450 TIP aidzuruzvoida. okay mota diki dzasi ma 3 grand eri TIP banini? Yasvika kurini. Yasvika kurini haisviki kana 3 grand. 3000 Aiwa haisviki ikoko. aivenge iko Haisviki ikoko. Haisviki. naisi simene zvanzi komabhonzo amutsengeri Angari ma8. Mabhonzo anotsenga singaiti kungoti inini wacho I am not a fan yeKFC but padati pamutani makazara. Saka taenda kune mamwe maningiri kunotengeswa marestaurants utosa tikaona kwakazara kudai KFC drive through ndanga sina vanhu satangozotenga ina ndifariri KFC mafuta indi mujim unojima noziya. Saka semunhu wejimu so mafuta hard. Ano adinyanyi kumada zvikudaro. Indotokuwadzwa nekote mafuta. uyopfeke gip boots pfeka boots yobayiwa makumbo Comfort takamuchinja zita anga kapuwa zita pai aidzaniga zviya comment comment section baba wacho vanga wapa mwana zita kuti comment tikati comment yeisisi kuti mwana ngatakuchinja zita isu akuzi Comfort yakatozopfumba shuwa Comfort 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 comment rei comment ei comment takaniramba isu comment ero pabheti rake pakazi Enoch Junior pabheti rake uyu Enoch Junior saka parikufamba saka achanodedzwa kuti kudii antonzi Enoch vakandoenda kumabheti Antonzi Enoch naye wacho ngaende kuiziri kwabheti anonzi Enoch uyu ndosaka ndosika rake redu iri nderedu iri Comfort kumozambique vakakorora kuzozvinyora kuti vazvinyore kuti Comfort vakati tipei rimweni zita vakatadza kunyora vakatadza kurinyora Comfort. Vatozonyera sero. vakati tipei rimwe zita ika ino ndino rakagona kunyora baba wacho gatityisa baba wacho rero kumozambiki haumana vakandinakira vatadzonyora kuti Comfort asi vari muhome affairs Pero no hago matar, otro baño de la estar a ya van con otra señora. kuoma Facebook yekumozambique Bueno, otro va a street paper, otro baño de la estar a muchizokopa venyora Pues vamos a hacer ya yo señora. hey chirungu chakanaka chirungu manje Mozambique mozambique koti vanhu vekumozambiki vode kuenda kutora mabhero muchena muchitengesa mabhero ndokwanobvazvo Unatitengeneza kuno. problem side rekwedu isu kumozambique nekuti bhero rinobva kure hakuna unozviziva asi utori mumozambique mo morevesa Serious. samode kwanesimashona taibva kubhero kochira kutora mabhero kwemusha kwenyuko zviwa koti panoda kuti tete ndikutaura kuti kuti tete chikwalakwala kunezi mona zvoitika chivo
iyi Mozambique kuchipinge ku downtown chakuche boss kubva ku side rekwanogara kuenda lese kuchimoyo kunotangika izvo kwana Beira. It's almost like kubva ku like Beitbridge to Cape Town. Saka ma1 kana tiri muZimbabwe maya tingataura kuti Beitbridge place yamunotaura bwana Tete wati it's way far kupfuura kana Harare kuenda kumberi muri kuBeitbridge. So hakuna futi maroad seamunogara ndotomanya kuinda kunotora mabhereyo aenji dzakaimomo munotengeswa nokuti anoziva kuti zvinotengeswepi ende vanotenga unogura aiwa comment chimoyo ndakamboendako ndiende kotsvaga basa 2012 ndakambototikata ini ndiri mwana wangu Mozambique musi sandaenda kujori rugoma ndobvunzwe zvitupa chichi nditsvake basa anomboenda kuMozambique chimoyo abum ndakapinda kuma2 masikati iwe hapana pauna tsvaga basa ukarishaya pati vazokubhira mari passport rekuMozambique rinoda almost like 2000. Ukanga une 2000 rand unototora kuchimoyo and it's almost like 1 week. 1 week the 2000 unokushande original original inoshande iko kuti passport Mozambique sezvinongoita kuZimbabwe kudi kucrossa border weitopindawo paborder zvakanaka toenda border ripi uchopowa mazuva ende vanotokupai more than ekuZimbabwe vanorespecta reMozambique than reZimbabwe. rangu inini reMozambique rine permit yamakwane iko Mozambique ndoshandisa permit munopowa permit yekupinda muSouth Africa vanotokupai paborder sendiri munopera 10 October kana yapera mazvikana motora rimwe muchingodaro hapana zvinozobvakwa vanotokupai paborder kusabvarochimbigweko ini chachara ndoshandisa rangu ndiri kuMozambique indine 2 rekuZimbabwe ndiri kuMozambique kana ndauda kutoenda kuzimu unogura baba anotogwa ndikwai vanhu agori kunyora mazita avo kumafesa kunyora mazita ine munobhadhara mari ukumupuwe mapassport ekuMozambique unototora uri kunoku manje verify kuti uri muZimbabwe ana basa mari yavo sheti murevesa Hello, my daddy's community where muri kwairoko ndaine nhau dzakanaka. Amudzokere kumba kana gore rapera zvikunzwa he muchadzingwa apa. Kwai passport yekuMozambique unogona kuitora uri muno. Mazvinzwa. Wotora passport yekuMozambique yako wotoitirwa permit yako regore rekugara muno adzi gore regore kapera kungoshinda Mozambique uno extender. Permit inokana vashoka kuti chiro chawo kachitadza kuchextender wodi. Panoshanda mare ndenda kotora passport ndasingakwazi kutaura chichanga nechipirikisi chaidii. Vandati ndasvika kazote passport nikati zisa 4.5 haukono kureketa musi totora 4.5 ndotova ukatotora like maputo unogona kutobva kumanika is Manicaland kuside rekutanga kuchipinge kudai mutare kutsika uzasi so it's easier unonga wakutsvaga munhu anokuinterpretera because Maputo is strictly Portuguese nechangana yacho is here and there but Portuguese. So unonga kudawo munhu ano but makomanda mane vanhu vanosenza muHome Affairs yekuMozambique Maputo vese mandau ekuMani but havazodi kutaura jambisa kuti vakutaurire zvinezvi but ukataura zvazvo kuti kana kubuda offside zvazvo vantu vanotokudza panzi ndakatopinda itozi ndazota ukuri madhiri ndesaka Mozambique musinganetso zvekudaro munomwe hai tokuti kunongoi Zimbabwe ndokusvika muZimbabwe vanoevengereiko izvo mune mapepa mune makapuwa zvipemiri zvenyu mubhodha uko unotoflya zvakanaka pandege zvako rekuZimbabwe unoriisa uko unozorishandisa vakupinda voita zvimwe muri kuzviwa here imi maZimbabwe kana muchida guys manogonya munomoita maplan muri kunzwa iyi one of the options matrix ngarowe guys wanaitai matrix ekugara muno kumba kuenda mumba kodii pamoda kuenda oro munotora ID yeSADC kupi munotora paHome Affairs yeSADC ndio yakaita sei ID yeSADC inosenza Malawi, Zimbabwe, South Africa ita 1.2 machipa vanhu muno muno ugodi nayo ID zvese zvamunoita zvambu HOME AFFAIRS kuvhura maaccount kutora malicense if anything asino expire expire after 1 year then after ndizvere first unoitora inoita 3 years then wapuwa after 3 years woirenew ita 2 years after 2 years woirenew ita 1 year then ubva wapiwa permanent residence saka rani ndingoita izvo kana zviri sei kudani asi unongosingazvizivi
izvezvi kana tichibva panapa ndokuendesai pane munhu wacho mundoiona zvayakaita muishuti muone zvese toenda kumutera asi dzikubikwa navanidzi no straight munoenda chero pahome affairs kana muchida kundoiverify itori pamutemo itori nemalawyers. Okay. Kose vanhu vatinoadvertisera vemapemiti avasingatauri nezvayo because iri cheap and iri ivo vanowedzera mari here vanenge vachida business ibusiness but ikandizvozvo kakana ichidza 1.5 ivo vakati chero 10,000 usingazvizivi ungarambe izvo zvichidhipenda nekuti munhu wacho ari kuinvestigata nyaya dzacho kuti ari kuda kuishandisa. sadhiki toda kunoibvunza toda kunobvunza vanachida kuoma kuti sadhiki pemiti aufa kwete permit id izvo zvari kunegotiatira kuti paitwe passport racho sofa ichingori id chete wao kuti ukonoti waitora woitawo passport kwemodiita imba mi ndoidi iid handina basa nayo ke ati mune pemiti muchimboitaka id ndine mapassport ndine zvese eka but id ka the best chero mune mapassport kana machi id izvo number 1 handoidi pemiti munoidi bo zvainongoita ndo zviri kuita passport rangu aiwa passport renyu pemiti renyu expire id expire aindo like indango applyira madhoni bos ndo anda kuita zvegwashi kana kudai dai saka ndo vachangoitira izvozvo ingatiri kudzidza padhayari gore rino kwai kudine macomments timbohonya yamataura yemapemiti aiwa vari kutaura zvavo wazi nainyu nemagrito wati rekumozambiki zvazvinofamba sei ndikuda passport chichi ora ndichaku kana tapedza chapa SIS MELLY information yacho for that kind of information mari yako mberi information shure Comfort chui Comfort watozoona kuti drink inonaka nemadiaries ndakutaure nawo vanonga chidofona saka wamura muchikupu watozodira muchigupu boss yake wafunga kuvhomoka here aiwa ndoda kuti iverify Bridget Simanza yesadhikiri kai ndiverify ndoyanjokuudza ini mirai ndindeko ndinondifondere munhu andizoti ari kweri mubvunzei kuti ari kwetipfure neko yakatochipa but vakomana varinoita madhiro achitozichaja ndati mubvunze tindeko toda kunoiwa yesadhikika madhairi zangu ose angatamburi mapepazvi angadzidziswa anoiswa kumusha kodi iko kune masadhiki id nekutoenda kuno kutorirai masadhiki id iwayo vana vaishutuka kunyora metric achitiswa silabus iyoye wondonyora metric achitoya zvese bo ndati chifonerai munhu iti kuinda noko fonerai kuti kuinda noko haya madhairi angaindikumbazve nai mudhairi mugonzi moenda kumba zvokwadi ndiripo haibudizve zviti kutiputwa chii chacho gaitinde kuti rongeronge pavanoti vakutanga kubaya mai mati chitofamba pakati mapurisa pachitora kuti sadhiki id ungandidii kwanzi ndoda hangu murume wokumoza ndoita hangu relationship permit sorry varume vari pana pashamwari vari vakadzi tiwana kuti twakandoroora mugana tabarika saka unotoda here barika iwe unovagona here iwe ukaita tu vakadzi unozvagona shamwari muri strong modlei iko imi kumozambiki chii chamodla kumozambiki chamoti muri strong ine modlei saka ungatozvigona zvokataona mukadzi unotonyatso kugona yepangu ainangu vazotozve varingo vanozvigona asisa havazvikoni vayani muzava havazvikoni vantu zvo vanesasa vari kutaura kuti rikumesei handiti ozokaona kuti munhu unoita vakadzi vairopedza vavagurira munhu voti rimaya hembe kutengera mwana zveshe apapo inogara saka kuti wakuona here paune vakadzi vairasi komupe munhu unovhunika shamwari vakadziti vasi kutamba nawo we ngobuda here musa kwai nditsvagirei vabereki vekumozambiki baba Comfort kuvabereki unogovadi unongogadzirwa zvamapepa unogoda vaberekere unongoitirwa mapepa acho kwai masita ako hatochinji unoshandisa masita ako iwayo hazvitochinji
especially kana like those zoshandisa papers avo like macertificates avo unoshandisa same zita iro. Maraba. Anza tindi uya here to stay. Mudi kuwaya ku Zimbabwe. Arungotaura avo vapedzi vapota tukajasunga vanhu vanombosunga vanani. Kungotaura zvavo kuya. Manga vapedza mamiliyoni avanhu vari muno vachisunga. Azviti nokuti unongosunga wasvika mabhodha wodzoka waro U10 wodzoka. Ende vari kumapurisa ekubhodha ndokubatsira kudzokazve. Saka hazviyandi. Hauna balance. Shamiso moyo unonzi madivi vabereki vekumozambique iwe. Ova kuita foni tokudaisa kutsvaga iro. Makafoni titodawo kambora. Ukatobuda kugatoni. Utodawo mbora. KwaMai Comfort. Hello. Regajinde. Makutoinda? Ani situteverawo manje tiagari zvedu. Magona vafana mauya okuzoda plus venyu. Mapuwa nemuriwo kama topuwa nemuriwo motonofuraya mavheji ekumusha. Kwemamuna zvigadheni. Hamusi kuita magadheni? Ko vakadzenyu vanosara vachitei vakavata? Aiwa vaudzei vacheka gadheni chidukuduku vadiridze. Uyai mukumbire masakazi pano. Chidiki vanhu tu. Moita zvikade zvenyu zvidiki motoita malaini enyu kana 44 motodla muriwo wenyu. Handichamuperekedzako. Wotambisa chimoko changu. Nice zvekuti ana sivanda nice zvekuti wena bo zvekuti havakapagachuna baba Comfort. Totora negedhe rindira tokiya isi. Gedhe ririyo totokiya gedhe. Totokiya gedhe isi. Oge. Avo mautipa. Ndozvizvigona kuti tanda kudhaya mari. Tesi vafambira zviripo muriwo munobika. Tune tsika hato tufana utu. Vane tsika. Wamudiki wakatoite kuti zviro zvinowanda muupenyu. Mukadzi wake agoni kubatikira mwana. Uyu ari kuti nhikiri yakabisa misikerechi. Uyu atindi nemwana wano. Daiti saka toende futi naapa waigona kufa mwana. Hagoni chaita mwana. Hagoni. Ndewepi mukadzi? Upengo kumozambique. Koinda. Takaende kwerisande. Kusvika wakuchimukilino. Asikagezeswi chikumfa chisati chadonha apa mwana wari 8 days. Iye mukadzi ane makore mangani? Mukadzi wacho amene pati kuma-20 kukonga. Haana kudzidziswa. Haana kudzidziswa. Kumudzidzisa asi problem ngekuti hazvibatikire chinyadzidziso. Hazvibatikire zviro zvakupozi. Apa vaitokirina aitoka kubuda mumba macho. Iye mukadzi kuti adzidzi panoti adzidziswa uda kutiza. Utoti nini handidi kuzviona mpozi mwana ainge wachema manje. Tandi kuzviona. Itobvewo mukama mwana wacho mande ndikati ndinoendesa kuchipatara. Shoguma kutakwana manesi kuchipatara. Mwana mudiki hazvizivi but ngaachidzidza kamanje. Mwana mudiki hazvizivi but ngaachidzidzawo. Dzidza Hey. Zvakaipa. Upenyu. Una maglazi here. Ndavari kudake. Una kugura. Angu wakagura musi. Unozviziva? Ndadini futi. Mai vari pa. Weather kuri kupisa uku zvekuti pisa tichori pamvuri iri kupisa zvisingaiti weather. Pisa zvisingaiti padzapa. Kunokopisa kakuno. Ndi mwana wacho kuramba kugesa mwana wake. Asi vari macho anotogona kuvachengeta vakadzi vavo. Vachengeta vanozvikona bati. Ichapa here mukadzi uyu. Kuti munhu wewo kuti ndakamutarisa munhu wakakurira pamuzi pakanga pakawanda zvouroyi. Zvouroyi? Ava Comfort. Saka yada toroya we. Maitira acho kabozi. Ava Comfort kavatipedza. Kana munhu unoshinge kuuraya mwana wemubara. Wakauraya mwana? Kutanga. Sei? Amweni mabhozi vai kumozambike mwana unoda zvekuti zviya mukadzi aende koberekera kunyanga. Saka ndokunyanga kwainga nyanga ikataurira vabereki vake mufana kuti mukadzi wako uko unashinga wazwa kuti uno kuite mwana pasina kushinga uite mwana. Wabauraya mwana emene. Wakatsikirire? Wakaita sei? Wakamugara.
ozobara futi umweni wofa utorarama ngechitiri chuva tori pashi saka kuti vanodla vana vavo nai kunokwemene takati mazuva abva kukiriniki tikati hamutore bozofanira inge auya kobvunza kuti mbuya wabereka mukadzi ino handizivi kuti mwana zvinozwinyiwo kuti mwana unodini ndodini nekudini zvichakati tora mukadzi wako auye rumuzvikoi ozoya kumbatso yemwana apo kuti uramba yenga kwakatla kuti unomuka usiku wauda kudla vana kamfuta maiwo mubata akamuka akuda kutsenga vana kamfuta umobvunza kuti woite izvi samurume azviziye kuti mukadzi unoda kudla vana jengesa akanyazviziya watotora munhu wakaita saiye hauchakoni muri kubva paari bozonotenga atokupa watorya kuti haitogoma watoroiswawo watoone hamene zvaunoita sevanenge watokuputira kuti wato azoita unoti wadainge ya hapana kumira mushi zvo kana wogara nemuroi mumba asi uchamubata akiwanitei kuti unomuka hauchamuwana chonesa kweduko vazhinji veshe vadaingokura tezwe kuti wakarora muroyo nanhasi zvinokonaana chaanotongoona akaitwa zungaigwa changoti achibenzi zvakadzi achitoroya achingoinda chiende mberi saka kuinge kwakaipa uko ako kwakaipa dhasi vandakati chatambura ndeibva naye kuretu tizoona zvakati stress regai makatorera mudhevere madhevere nechirungu kaya abatibati zvisina basa makatogona nozvunga nemuchitohligwa vana mune muroi we yanenge achimira pagedha apa 24/7 akagadha vanhu ende zvakaoma achideo kumozambiki zvako kunongotaugwa kuchipingi kumozambiki kwakaipa uko hakusi kungotambira chero kuti uchingotambira unoto kwai kuvanhu vanofa uko kwai varume vanoita zvokutobikwa chako kuvaisa mumazihari mumazipoto zvose nevakadzi vacho mene zvinongoitika kwai bamini zvombambasika kunyika kwenyuko kwai kunoroyiwa vanhu sevanhu kwenyuko kwai vanhu vanotochinja usiku kuita nyoka kamene dzimwe nguva kuita mhuka tangozvihwawo hamene dzichokwadi kwenyuko hanzona anombochinja kana munhu achida anombochinja woinda kune imwe nyika wozodzoka wozodiya mene zvingotaurwa kuti zvinofamba sei kuchipinge kwenyuko kwai ukaenda kuchipinge kana tukashanya kuchipinge uko usangofamba uchingo kana ngodla zvokuti wasangana neipwa kana kuti murodhi zvezvia wona ngodla zvausingazivi ikokoko kwai dzimwe nguva ingatori munhu anenge akatomira seipwa ipapo hakuna pane pamwe bamba pendotoziva kuti ukasvika pakadonha mamengo zacho panogona kuita mengo kanguva isiri yemamengo miti yese iripo pamba pacho pendotoziva mengo dzakazara ipapa isiri chaimemengo isiri chaimemengo kuita mengo muna april toita muna juli dzakazara miti yese ukatorya ukatokuwara unotanga watokumbira nokuti munenge mengo dzesiri mengo vanhu akaitwa ngemengo shumu vanogadzira michero shuwa vanogadzira zvakanaka adzira chaiko unongokumbira chete just kuti havaenda vakunyime umwe wakagaya mona madhumba andimumaziva madhumbe mashizha acho ndo akakaiwa ngoumwe kuenda kobika kuita muri wokumba muridzi wegadhe ndozobvunza imina ndazwa kuti mukadzi wako ibvunza munhu ndazwa kuti mukadzi wako wanga ari mugadheni mangu ichikaya mashizha emadhumba ngaamadzosera mashizha unomodzosera sei uramba mukadzi wabhirwa ngemuro wati nana kukaya mashizha emunhu ana anombopindemo azora zvakanaka avakazoona iye watochinja kusvikira mukufa akutoita mavara emashizha zveche zvingobuda zvikanodini pa kusvika mukufa kuzoende koti ndakagaya ukati handiwo ukatoka wakati handina ndikabvunza mukaramba ndakutofunirigwa zvangu namai Comfort usingachingobika wakomana nhasi ndi kudla noriva ndaita mbora panapa honai guys mbosi apa tivhairire vanhu vari kudiaspora guys honai zvandee ndichiseva nazvo nhasi mubora kufamba kwakanaka guys honai nhasi ndikunodya nemubora fair ndini ndoga ndongoudya futi kunodya mazuva angu matatu aro dove nai aiwa ndesa fresh cream
ndisa fresh cream. Saka kuchipinge kune nyaya imi. Ndaka kwai unotana mango iye ari munhu asiri mengo ugodla munhu uchiti mengo. Ndizvo ndakangowawo. Zvokandirya iwe. Kwe wakandirya iwe. Izvo wanga uchiti wadla mengo kuchipinge kwakaoma kune nyaya. Ndoda kumbokuinda asini. Ndinoda kufambira kutsvaka nyaya kuchipinge. Ndongonotsvaga nyaya ndosvika pamushandi sezviri kuita Drumas Media. Vanozosvikira kuperera iko kwana kudanda kuitika muzachino. Amunozwa kuti chipinge nyaya dzese dzamunozwa hakuna nyaya dzinoitika kuchipinge dzamunozwa. Baminga kuti kudiko ine madziri ndangopretita nzvimbo iyo chipinge kuzere varo iyi. Mazviwa baba akafuta chitara vana pati kwai tubana tuduku kutodola nachiro vana. Problem ndo hamusi kuteerera. Nyaya dzamunozwa ndezvemozambique. Dzese dzamunozwa kuchipinge nemozambique zvimwe chetezvo. Ndio ndikuudza haya. Imi kwamunoti kuchipinge kwamunogara tikakutendai kuchipinge imi. Munobveka musakanyaya kwani. Nema. Nema. Ndimtoona nyaya munopa kutojamba. Munojamba boda mupinda Mozambique vanhu zvangobatana nechipinge. Mune makuchipinga. Chipinge patinowa uchiswa kuchipinge kwandiri kwarura nevaro iyi. Zvinofamba sei? Mozambique kwamunotaura iwo. Mozambique jamba boda. Motojamba boda mupinda Mozambique. Ndokune zvese zvamunozwa. Ende yetopedza kuti. Vatara shona vana. Vekumozambique vacho. Shona chinda. Mukapinda muchipinge chaimu mutauni chaimu kutanga muchipinge mama. Hapana noziya zvese zvamunotaura. Hakuna uroi? Avanombozvizivi zvese. Vangofanana vanhu zvose. Yaitonesa chipinge taone chindungewo chete. Uye izvo wandifonera wandisira voice note. Imi tora ifoni mami madiaries ambo wa voice note randinaro. Ima diaries mirai muwe voice note randapuwa navandunge. Ndisingazoti vandunga vandunge sorry yenyu kana muri pano mirai nditibulere vanhu video voice note renyu totaura kuseri. Mirai phone iuye. Kwa mune zvinhu ndashanda ashando ini panonzi apaiti ndo pandei ndichitoda ipapo panonzi apasvikiki ndo pandoda kutosvika ipapo ndo pandei ndichitoda kutosvikapo ipapo panonzi apaiti kuti ndinyatso kuzvi experience andi zvokudziwa da zvokuzvionera ndoga zvemakuwa zvonetsa ndoda kusvika panzvimbo ndichihwa tiri panzvimbo ipapo ishi iri pamusoro kwari kufona ndiani unguti kubata foni nekufonegwa. Hello. Muri sei? Ndiri pa live. Unovaziva? Wazirevi? Indiri security yavo kana ndingangopi munhu foni isingazoti ndiwani. Paita munhu akuziyai vana? Hello. Ndiri bo hangu muri sei? Say balauti. Maita naka anya stop sign. Balauti. Yeso maita naka. Ndiri bo zvangu. Vana manja vari bo muri piko. Okay, tafara zvetu tutinda sisimiri vauya pano ndaizvomboziva here kuti muripo. Maita zvakanaka. Nhasi uchaita mudumbu comfort. Nhasi mudumbu ndo wauri kuita urikusanganyisa kwamadhiringi kudai. Tinotenda maane mwana nganga ndeimwa doro apa. Atomwawo. Kusvika mukuti udhabona obva atorara. Tinotenda. Nozvimikisa zveshe. Vari pano navo baba manje. Vanomuziya. Vayo zvaigara pamagusha. All right, man. Maita naka. Maita naka vekupiko mureiko maita naka. Ava vakata. Ndeve piko. Chagara nawo kuizo. Izvo vagara kuizo izo. Vakabva. Vakabva. Vakaendepi? Murume wacho wakazosara wabvaka kuinga vasichiri vese. Murume akazosara wabva vasiri vese varambana. Saka ivo vakaendepi? Maita naka vanokatafona sada taura nesu shuwa. Maita naka muri kuzvionesa sekwemi. Dzokai pano. Vakuonai vaona Mai Comfort. Uya ringobhaza ndiani kuye.
Ari kubhaza ndianiko. Maitana. Endi kuplay voice note apa. Nyararai munzwe voice note raandungi. Sakagara nawo nguva yakareba voice note. Asi vaitoshanda vaita zvotoya hapo. Vaishanda stay in. Kana chisvika uchibva kunyika muno munhu utosvikira ikoko. Iwai voice note iri guys terai muwe. SIS MELLY makadini ndinofara zita rangu ndoitwa Zikuru Jabulani Makwena Ndungi. Nyaya iripo yakamyaso Terai shoni. Mozambique andisvika muguta reKwaNdungi. Nyaya iripo kuda kubatsira vanhu mahara mundishambadze mumatara ndinoita. Handitika ndoda vanhu vakuda kupfuma, ndoda vanhu 15 vari kuda kupfuma, nevanhu 15 vari kuda dzimba, nevanhu 15 vakutsvaga mabasa. Ndovabatsira for free, ndokuya kujoini mangwana kutembisa. Ndingafarwa nepindurawo ndoti pachikwadi pakubatsira vanhu ava. Ndizikushanda nevamwe vanonzi vasamutasa vari kunzvimbo yetembisa, ndo vari kunditambira. Makadii? Asi ndinokadziwa ndoda vanhu vokupa mari vanoda pfuma. Aiwa. Inini pakuti ndau hapana ndau yataurwa kana one ipi. Paatotanga kukwazisa yapa mukamuteerera kudai pane paatobuda kukomizoti hamundau. Paati makadii. Play. Alright, mirai. SIS MELLY makadini ndinofara zita rangu ndoitwa Zikuru Jabulani Makwena Ndungi. Unoti makadini unofa kuisa NI mundau but watoisa NI. Ngokusa Yes kanani. Unisei. Wakura wena. Nga wakura. Wakuna town wega uchidzoka. asi hakuna Regaiti pa mitiwe, mirai. SIS MELLY Mira makadini ndinofara zita rangu ndoitwa Zikuru Jabulani Makwena Ndungi. Nyaya iripo yakamyaso ndinobva muMozambique. Hanzi baba ndo garichiwana ku Facebook. Muguta reKwaNdungi. Nyaya iripo kuda kubatsira vanhu mahara mundishambadze mumatara ndinoita. Handitika ndoda vanhu vakuda kupfuma, ndoda vanhu 15 vari kuda kupfuma, anditi zvona zvingaita kuti vari kuda vazova dzimba, mwari nevanhu 15 vakutsvaga mabasa. Ndovabatsira for free, ndokuya kujoini mangwana kutembisa. Ndingafarwa nepindurawo ndoti pachikwadi pakubatsira vanhu ava. Ndizikushanda nevamwe vanonzi vasamutasa vari kunzvimbo yetembisa, ndo vari kunditambira. Makadii? Guys, saka ndo zvandawana izvi muinbox mangu seni kubva kuna sekuru Vandungi. Saka ndangova pindura wangu kuti kwai mundau baba vanotovikwa kuti mundau ino vakawanda muconvection. Kwai vanotonzika kuti mundau. All right, no problem. Saka indandati ndangova pindura kuti muri kurombesa vanhu here. Saka isati yapindurwa message yasvika ya deliver actually. Ndakamira kuti deliver. Saka nai madharis toita sei apa? Twitter say tumba vadezero tiwe kuti vari kuita vari kumbutaura kuti kudii vauye painterview timbonyatso kuvawa kao Twitter say todii guys. Ndichivabvunza kuti mimakaro mune mari kusvika papi, timboonawo yenyu yamuna musati mapa vamwe ava. Timboonawo yenyu. asi mari vangaita yababa nenge yakawandisa Yabacho yaidzazwa masaka iri ichitenga yakava nei mushauko. Pamwe mari yacho ndiyo yakuda kupa vanhu. bhozi handiti muona apa kaFandungi chai vamwe vese vanhu vanga vakatora zvinhu kuna Ndungi pavakatongoti wavo vaingozadza mari uchiendesa vokungoisa maplastiki umwe ungozadza musaka yachiendesa ichidzosa nezvinhu zvacho. Hani foni. Unodena. Foni ndoyo Vura mota. Hai. Ikera ichete kuja mwana kwangu. Yabakaipa. pakaoma zvisikaiti Dari zimbo ndaimbopuwa mari mbozotidza madzoka. Ndaimbopuwa keshi kana mapuwa moya mozotipo feedback kuti mari haufa. Ndo pane nyaya ipapo. Hey. Hanzi vapondere handisi kumba. Muchatoona mumwe wadharidza chinda unovaziva wadoda zvinhu. wabhoyotopa vanhu unotovapa akupi mari keshi munhu
Ngangori nezvimbiti zvake izvozvo. Saka mari yacho inozobvepi? Nyoka. Nyoka? Wei, nyoka ino jariko gara naye neMai Comfort. Inenge chirutsa mari. Ashua. Bozi apa uri rongotora zvinhu zvake. Kwaijabulani muzukuru waNdungi asi mwana waNdungi. Mai muzukuru. Apa something. Guys, chidambowawo kuti izvi zviri kuitika munyika kuworld of Ndungezi. What really transport ndakuwa kuti guys ini nangu indavhindira kuinzwa ini nangu guys pafeya. Ndeida kubvunza kuti ndizo kuti vanhu mari yacho inouya sei. Uno munhu kune vanhu vanotori nadzo here nyoka techida kuhwisisa guys. Anoda kuhwisisa kuti nyoka unopiwa mari yacho unongodona here unofamba ngona iri mo here mubhengi kuti zvinofamba sei. Mari rinesa kudai. Aine ida unyadzo zvinzwira ini. Dzayo. Mari. Kungozi ndokupa mari. Ndokupa dzimba. Just like that. Imba yacho inokodona. Ndo pane mubvunzo panichitika munhu ngauye pamhepo tibvunze. Vanhu voti kwai musaudze munhu. Guys, imamudi kuhwawo kuti imba inobuda sei apa. Bozi imba 15 vanhu 15 vanda. 15 vanopiwa dzimba 15. Kweta 15 vanopiwa mari dzemahara. Kweta 15 vanopiwa mabasa. Ande dzimba zacho hadzisi maturu. Aiwa masababu. Saidona. Baita dona. Mari yababa vake yakawanda. Baita dona. Baita dona ka. Infact chandachida kuti vauye ku live ka. Ndikuti kana vari dona akadai soka vombotipa magrocery hobo tomboendesa kucharity kunerera. Tombonoona kuti magrocery ava yanerera dzikahla dzoita sei. Tomboendesa kumacharity kuzvipatara kune vari kutambura. Ivo vangotipa chiri chikafu isi tombopa vanhu. Toyatso kuona kuti zvacho zviri kufamba sei. Amangona kutengerwa chikafu chomusingapedzi kupa vanhu. Vanhu vachitodla chikafu chacho. Chikafu vachitodla. Dai ndinomwe wakatombonesa Durban uko wairamba ikumbirwe mari ngoumwe munhu. Muzuru. Tipo mari ndimbotenga forga ndokumbirwa tura ndimbotenga forga. Zuva rimwe akanyama ndida kumupa 10 rand. Hafa akaipedza kutenga forga 10 rand. Wakatambura ba nge10 rand. Kwaigwa kutambura ndinongochikushita every day. Peshe paanoenda kotenga nge10 rand unopiwa change ye100 rand. Akaenda ne10 rand ndoto 20%. Change vanomupa sekunge wavapa 100 rand. Ingoramba ane maroda kupesira vachimina hamba yana ndiyo. Hanzi akamboita video pa YouTube achigadzira meni. Achigadzira meni? Ya wakaoma. Saka uyaiti gaiva uye guys tinzwe kuti aufa. Ini zvakatoita life vapita ndichato kuzvinhu 9. Ndikaiko mama ita live senda kupa ifeso ndrangu imba ku replay. Kuda pari kuti dzimba ari kureva vanoda kurogwa maybe. Ndofunga pane munhu atotaura kuti aiwa havasi kureva kuti dzimba here. Bozi shuwa yakuti ungati 15 vanhu vanoda kupuwa dzimba dzekugaramo yakuroorwa maybe. Aiya achazotsanangura. Undipe linki precious ndimbonoona ndoga. Undipe linki nhasi ndimbono google ndione kuti muri kutaura kuti kudii kwenu. Kwezvetike piko izvi zvanendisingaoni. Anokupa basa zviri kuti utohora mari chaiyo. Vanhu basa remasecurity. Basa chaiyo. Mai Comfort zvinoitika izvozvo. Izvozvo sei? Wotopinde basa chairo zimati usinyambozwi kufunda kana kuti watogumepo wotokurespekta vangu. Wotobhira varungu zvekutoita asi watoguma vari waizwa kuti munhu wakadai. Wotopinda basa. Wotopinda basa. Sai munzoda here baba Comfort ndimudze kuti kune client. Pari mari kumperero wayo ka. Ine ropa. Kupera. Inorwadza kupera kwa. Inini ndodya inini zviro zvana nyanga. Chakati. Make sure kuti chinhu icho chichadza something mumba mako. Mumba mako. Kwai pandunge pakazara type netype dzemishonga kwai dzemota nedzimba nechi kwanzi nezuro aive kuzimbo Facebook kuzimbo live. Uwina unenge wapedza vana vose. Uchidligwa vana uchisacrifice vana zvekuma Nigeria zviya. Umwe waizi mungoro memota twini kebuzo
wakangolodha mari ngozadza mukuenda kupaka kwanjungu ngoro njungu wafa ungoendesa zvakadaro saka ndo mari dzoda kupaka ipo asi mari ikadaro ichafadzi anzi ariko kusimbola life achigadzira meni unowana wo story ikatonorowa here meni yacho yakatonorowa here meni yacho ozviita nelife ai but iwo vanhu ivava avararami makore akawanda sei vanoita izvozvo vanokambisa vanhu zvinenge zvawandisa otoda izvoita zvigereno yarinopera apo oright precious nichatarisa kana vafi kuno kwavanoinda vana vavafi ava pane kwavanoinda ndakambowawo kuchinzwa izvo kwai mai comfort kune vanhu vari kuzimbabwe kumalawi ndokumalawi kana kuti vaibva kuhwange kudhara here amenoti ndekwenyu kana kuti ndikokuchipingira kana kuti kupi kwainzi kwanzi kana vanhu ava vakuda kuchembera makuseni unotoona panga pane imba panapa pasina imba pane pasina imba patori dry imba vanoinda nayo kumalawi vanokutuma vakatobuda vatori kumalawi kana ukanzi afa anenge asina kufa anenge atoenda kunotanga imwe upenyu kune imwe nyika ndiko anenge atoenda vafi vanhu ava vakomana umwe waipoenda pachako wanga ane 121 years eiti ndakauya muzimbabwe ndine 76 years ameno zvine zviti wakazofa iri malawi ina ameno zvimalairera musambembozi chirudzi chake chaireketa chaisangana nechindau chake kudai agarisana negogwa chako kuyanaba munhu abamukuru amwe kozi uyu kwavanoutsvaga vanhu kudai kutaura zvinhu zviri kutomushungurudza saka paunenge atomainasa kuziva kuti ndingaona vanhu vakadai ndovasherawo zvimwe izvi vanhuwo vachasherwa 50 ichazosherawo futi hei iye akangoti 15 ka 15 ichada kuisawo ma45 ayo bhozi apa inoruda vanhu 45 apa kutsvaga makastama kumushandira iye saka vachatozodawo kuti umwe ngaumwe pa45 iyoyo aitewo futi 45 vake kozi andimona tinonzi mari yandungu yanga isingavhiwi ndiwe kwega iwe ukaita mari mofana kuti hafafa okay ndo zvaita kwa wakonawo kuendesa mari yani something kwauri alright maika muraba kuchega ichifambe isu tichadzoka isu pano taichadzoka rega ichiona zvebirthday zvakamu izvi tichiona ndechekutaura mai comfort pafoni tichingona kuti tozviita sei ndakaona mitombondiratidza muri kueniniyo chii mashukindo okwa kwamashukindo cheshe kuzalo kumboona nonkayo vana nonga nakunzi asara mofa utozombobudawo mubaiwe pacho pauzalo pacho ndakaenda musandakaenda iri weekend ndakaenda pari pavachishuta ndaibuda ndaitobuda vaitofara ndaitobuda ti guys tiri pazima apa tichibudisi taitobuda zvo ndakaenda iri weekend gai timbobuda timbofamba tiambonona chimwe chinoikuda uko kutlavani achadokura ichi kuda asati akuita grade 6 tagore rinoi aicho tayarusa icho grade 6 saka guys tamona saka guys atitei mberi ne whoever pledge papati guys ngatitei kapati kedu vanoda kuuya kupati I think you are welcome tongoona nekuti vanoda kuuya vacho vangani kana mati kaitwe kapati kaombe aiwa tokwana panapa tokwana kana mati kaitwe kapati halo kwausati wafa kwanditi wadisira meseji yekubhabhaisa here kuti kwai ndikuda kukomita society takusendera meseji ikati saka usati wafa here ino vanhu vanoda ndifonera chinditeresera kuti kwai ndikuda kutozviuraya handikupinduri saka ndiri kubvunza kuti usati wafa ndoseka ino katogara wakuudza zvokuti unoda kuzviuraya ka hachati kutori serious nokuka uchida kuzviuraya haumbotengi wandipira kuti unoda kuzviuraya unongozofa ndosaka ndakuisira meseji sasati yadhilivha inchiti hausati wafa here iwe haisati yadhilivha zvayo meseji though ichauya hayo ndandaisa shuwa ungada kufa kusiya nyika ichinaka ungada kusiya nyika ichinaka kudai so kuda kufa iwe uda kufire iwe saka ndozvawaida kufira kungobatsirwa chete kuti ndoitawo sei
about this problem. Day. And this Ugunza? Hello. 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 Shuwa kundisendera kundisera zimerero kundivhurisa kai ndo mukatata ndipindire zvitini mangwana bhabhai nende atova ndaiona kumeseji sekuti kati yanopenga gai bigino wenda pananodziva foni yangu kundisera meseji yokuda kufa ifa hakoshi makuseni panatomungandiramisira meseji ndikati usati wafa here iwe saka iko ndinakufona manje saka ndikuona kakuti ndiye ndikati usati wafa so zvakaoneka zuro. Hello. Yes. Ko. Ndokuziva antakambotaura paya. Nani? Ko amount the action iri pana sister ipo paya. Zvinoita kuti uende kunovatora. Ubaya zvakawanda. Comfort. Kamunda nitsvaka iwait up to ende namo musatra protection order mapurisa. Zvohamba sei? Boenda navo kupolisa iyo vanonyora protection order rakamba chinditora nandisikuda. Anditi saka ngasatsika pandiri. Ngasauya pandiri ngasadii ndakuenda kunogara uko protection order. Saka ivo vanenge vachirohwa igweko. Akudriver. Imi munofanira pane panani chakuti ndaiwa fona ndisi palauti pane panani chakuti muwe nyaya yacho yose palauti avana nangu nyaya yekufa chitoti ndasaresa palauti panya portion yekufa apa kuti ukanditeredzera chinza zvokufa ndinotokuisa palauti ende ndoto anditokutori serious kwa chiti unoda kufa asi nyaya yacho itotaura toga kuseri toga kuseri nyaya yacho asi ukanditiri zvokuti kufa hai andikutori serious andikutori serious aiwa iproblem yake haingauyi ichauya palife kana muriza atanda kuti iuye palife ndandangu wati muwe pati yekufa chete kuti ukangonitaura zvefa chete ka handimbokutori serious anditika usatoma nditomba kutori serious nokuti kune vanhu vari kuchipatara kufaitira upenyu hwavo right now anditika vari kubatira upenyu hwavo right now kuti vararame iwo twai ndoda kuzviuraya come on guys kana nemiu guys takuinda sekaiti ewe kana baba Comfort gaiti fambesi mashuma mauya kuti imi ndi mashuma mbora tombonobika vidi wenasi bye bye vana kids night bye bye murikuna TV bye bye Comfort chiripi wochiri mota naka kutodhiraivha kuenda chakuda kuenda onesi Comfort mai Comfort akangwara vedu vatoita chigadheni chavo wena ichi nechibage mai chibage chakabatana dai chobereka here chakawandisa chogona kuonesa nyatsoita kubereka zvakanaka but makangwara wena boy hachero pamakandira asi ndina shofa asi ndikudriver ndakagara ndizvigarire tikutoenda naye Comfort nhasi arikuda kuenda uyu Comfort atozvidhiraivhira driver itinde Comfort handei vhara dho kwaiti vharire dho tindi tichinda handei tichiona handei hambai hambai hanzi simili hashkona da hakona data suicide ndotokuipa tough love. I give you what we call tough love based nenyaya yako kuti yakamira sei. Kune dzimwe nyaya dzekuti tinotoona
pane dzimwe pfungwa dzekutoti unotonyatsa kuona kuti simedi ukatoenda kuchitotaura zveshusaidi vatakutorisira saka uchauya uri soba usingataura zveshusaidi tonyatsa kutaurirana manje tobasirana ukaona kutaura zveshusaidi pakaipa inonzi tough love hatidi munhu anofa ndochokwadi chiripo hatidi munhu anofa hakuna problem isingasolviki manzwa hakuna problem isingasolviki nothing is permanent pano pasi mugari ndogara nchikudzai saka woka wachiti uda kufa handikutori serious muchandoda ngokudza izvozvo I won't take you serious. Oh, come on. Okay. Bye. Bye. Sharp. And bye. Kusekerera. Hi there, guys. Ande. Ai, kumvisa pa inyaya nhasi Comfort. Iwe Susan wakaona Satani kupiwe ine madzako. Satani munhu here iwe unoti unoona Satani. Satani unyarere Susan ka kwana iwe. Wakamuonepi Satani? Satani munhu here iwe. Satani asi munhu Satani anokubleacha kuti munhu. Ine madzako uchada kuzama kutuka vanhu vako muno comment section auda chasasara kuti Satani. Taura shuwa cousin. Taura shuwa cousin. Akona kuti ndero zvokunyeba kuti kwana Satani. Uchada kuzama kuti taurira vanhu mu comment section muno kuti kwaisa Satani. Anoonekwe mai wewe nhasi pakaipa. Mai wewe. Mamnini, atitenderei naye, handei naye, tidzoke. Atitenderei naye, handei naye. Mwana asi kuda kuenda guys, mwana achadi. Alright, baba, mai we, handei. Come here. Asi kuda. Atochema handei. Chibuda hii reverse chibude naye. Mai we, hanzi baba hii. Mai we, asi kuda. Vantenga manje ndinoesara Jesu. Susan urureva uri kuda kutaura ni muri usataura chiskembe chibendi. Udza munhu wako wada kudza shuwa. Wona wakunziwe ndi wakafana Satani. Susan, hakuna munhu akashata Susan, munhu wese mufananidzo waJehovha. Mukatadza kupa Buddha wapa kachode pasina mepi. Bye. Indayu, bamnini, indayu, bamnini. Ndiri kudza iwani kuti indayu uku. Amusi kuzviona manga matorova. Ndiri kuti indayu uku. Shamwe, thank you. Uya. Mirai, ande. Mirai. Zokerai kumberi straight handei famba itai straight zokera kumberi. Kamba tisaba mini ku drive. Mirai straight. Mirai muri straight. Famba handei straight. Indai straight. Right. Comment. Comfort inda naye achadi uyu. Comfort akwinda naye live. Ona ye mepe yanga yakavapa zvakanaka kuti famba iso. Bamunoda kuti titoveresa paketi. Askuda wena titega. Regai timtendereze. Mira titenderere naiti zoke. Handei askuda. Handei. Mugona mudriver makambata manje. Bye. Murugona mudriver makambata. Handei. Abamnwana zimotara vozigura vadriver mota zihombe saka apa vari kutobhaizwa nokuti vadriver kamota kadiki ndokavabhaisa vanodriver zimota ziguru zvebamni vajaira zihombeka ira kune ichi chakukunetsa ichi Comfort. Uneyo foni bamni yakuti you have less than 1 megabyte left pamanikikiro sati atina waya madzisati tinga 3 gigi zapera tisatende wana kwana kuda
Comfort has go weekend. Tanga takazvironga. Kutochema kuinda wena tochemera kuinda chaiko. Ende vanaka. Ndo mabiro vanoitwa iwa yaya. Munozviziva. Kuchemera kuenda motikari. Tatoinda naye uyu Comfort. Chito tena hapa. Ndinobuda kuseri. Ndoro chipoko around ipa. Pora chipoko ne uku. Nikola itu. Rova ne uku kubamne. Vanhu vachimbona nzvimbo. Umuda rova apa. Okay, ndimwana muda norova nesiri. But mwane kunokoyegadzira zvakanaka muri kuona. Uyu akatovaka zvenharo. Zvenharo maimwa. Takes time kuti vanazobviswa unoko. Ndotwazi. Vanogona kubviswa asi vamwe motamba kana akuuya mared ends aya. Tambe kana vouya. Havana mess. Material yavavakisa. Material yavavakisa. Vanhu kunokuva ndotonyatsokudzira. Unozati kana ukapatsa kupanyirwa jurawo haugwadzimba kana masenga. Fane kupanyirwa imba chidhina imagine cement chi. Vanongo nyatsogarisika kuti azvo zvangu zvabalanza. Ningozviti ndatoriwa ndarelaxa nadzikama. Vanongo uchasenza kuzopanyirwa wagara. Handikangamwi Comfort hando zvandatoona Comfort handikangamwi. Handikangamwi izvozvo zvandatoona izvozvo zvakangamwi. Kangama good man. Akangani? Tajoka. Ai hondo yakuchitanga manje, hondo yakuchitanga. My way. By the way. Janda kutora all right. Toinda weekend. Doinda newe na beauty. Bye bye ava chemaskana akatarisa. Shame. Muta inodiwa vedwe baba Comfort show. Bye bye. Shakaoma. Dwe. Chief. Hambo wa mkwani. Amukwana ime Sunday. Autochemaka. Ita hondo chai. Very way. Mwe unobva kugwadza manje. My way hondo chai. Shame. Ande mopinja. Zvakaoma. Mwe wangu unobva kugwadza. Imichinda uyu anizirira inde uyu. Ndima mangonitambira maramba uku. Ane 4x4. Ndia fanga kuya matombo. Uya kadova kashopu ndimo kuona. Si shopu rake angoti pa. Aninga sata auya awo mared ends. Acha uya awo. Hayi ndiko kutobuda. Tonobuda. Guys, takuda kuchinda manje kwakuda chimbonoona kuda. Maita yenyu asikana vedu weshuwa tatandara tose. Muchingoti handei SIS MELLY yendei tatandara tese shuwa. Ndizvo zvinonzi kuwanda kwakanaka zvekunongokika kwakangoipira kupedza bora rangu.